akamangana ngaataure statement dzake mudare tinzwi. Yes. Ninyaya yehanzvadzi yangu yakaroorwa last year. Saka aroorwa kudaro akaita pamuviri ari kumurume wake ndokuva ane pamuviri kudaro akabva atanga kurwara. Saka kurwara kwaiita murume wacho anenge asipo, anenge ari kubasa. Saka inini ndinogara kwevhari, iye anogara kwevhari mukadombo. Ndobva ndamuti iye kurwara kwari kuita uri wega, uri kuzvimba makumbo, uri kuita sei, wadiwa taura nemurume wako vadii, waenda kumusha kuzi vabereki vari kumusha kusanyata. Ndobva iye ati murume wacho ati haana mari, nati inini chirega nditaura nevabereki kumba ndinzotaura kuti kuzi kutorwa kwaakaita angasange akabvisirwa mari. Ndobva ndati ndataura nevabereki vati haisi problem ngauye kumba kuzi mwana ndewedu. Ndobva ndamubhadharira mari kuti aende kumba. Saka ari kumba kudaro kurwara kwaikuya kwakazowedzera. Kuzi kurwara aizvimba muviri nekuzvimba makumbo. Ndobva awedzera bva atozonyarara ari kumba ikoko. Ndobva abva kumusha abva waya mugrowth band yekunzi kuada. Ndobva anzi situation yaari hatikwanisi kuira apa panapa. Ndobva anzi ngaende kumishini. Ndobva aenda kumishini. Ndobva anzi hatikwanisi ngaende kukadombo. Ndobva aya pakadombo anzi hazvikwanisi ngaende kuHarare. Saka ari kuHarare ikoko akazobayiwa jekiseni anzi ane pamuviri akazobayiwa jekiseni rekuinjozi. Ndobva vapona but mwana anga akashayika. Ndobva abva kuHarare zvadaro anga atobuda kuchipatara situation yake pakangobayiwa abva aitotanga kuita zvakanaka. Ari kuHarare ndobva achidzoka kumba ati iwe chidarikira uende kumba unozodzoka kumurume wako kana wapora. Ndobva aenda kumba akunza kuti kuzina apora ati iwe nditi akatobvunza wakunza sei kanzi ndabho ati saka chidzokera kumurume wako. Ndobva anditi ndanzi ndisadzoke kumba ati kokona unozonzwa ndisadzoke sei. Ndobva ngoti ndozvandadi ndozvandaudziwa. Saka ina hanzi kona ndichakakwanisa kudzoka ndisadzoke ndo message yandakasendera. Ndiro wacho nzonzi yangu wacho. Saka nyaya yaunayo kudare ndeyekuti chii? Nyaya yatinayo kudare ndeyekuti inini pane zvese zvamabhizi ese andakabhadhara kubva uya achibva kumba kusvika asvike paakazosvika paari ari mupenyu ndo mari yandiri kuda. Nemari vabereki vari kuda mari yavo eiroora kumba kozi angasanga abvisa mari eiroora. Kurwara kwakaita mukadzi uyu iye akamboitei pazviri? Hapana kunge chakamboita. Akari mukwasha? Eh. Akabvisa dzvakira ikunhu? Eh. Kona iwe mukadzi wako wanorwara wotakurwa kuenda kwese uko kuzvipa makumbo kutaurwa nekuita sei kuenda kuHarare kunodakara abve mimba kana kuti kuzvara mwana akashayika. Iwewe wakagara munhu iyeye adzoka ikoko adzokera kumusha kunopepwa aita zvakanaka woti garira ikoko usadzoke kuno. Ndio zvakaitika. Taurisi pamusoro edare zvirikutaurwa ichokwadi, asi kuti chakaitika musi wacho wakadhika general hospital tova kubasa placement. Ndakatofonerwa ngororo wangu ndovatanga kundiudza kozi pane tema yandakambofonerwa nangu ndasingadai foni kozi ndanisiri pairi foni kozi ndachita basa risina mafoni. Baba vangu vakazondifonera ndokwakandiudza ndatokumbira kuna manager wedu anonzi Bhanda kuti ndiuye chikutaura. Ndikatouya musi wacho ndasina mari tikatosangana kutauni tese. Mari ndakavapa $70 yenzoni yekubva kumusha kwavakaita ina mota yezvingazviti ndechi ndakavapa $70 ndo mari yega ndinayo. Ndobva tazoudzwa kunzi ada kuti ndoreka parenyato kwaDai. Ndobva ini ndasara chikumba pandakazoudzwa zvekuinjusa ndakamba ndatevera kuHarare kwachikoko ndikaenda kandobhadhara mari dzaidiwa kusvikira admitiwa ana discharge. Zvakazoipira papi? Inini nyaya yacho ndirambe mukadzi inayo message nayo yechipambi. Inayo yechipambi ndambatira message more than 5 times. Takatombogariswa pasi nababa vangu vachitigadzirise. Uye hanzvadzi yacho yatovapo musi wacho message yacho vakatomaona. Hanzvadzi ipi? Tsana wagarapo. Ndizvo here chamwana?
dzokorora futi. Munosora kugadziriswa ndakatomuregerera mudzimai wangu because munhu wandaita asi nenawe mameseji yayo aramba achibata maiva muna May tikatotama kumba pana mama kwataigara takanogara muevhani June asi nangoramba ndikubata seproblem hanzvazi yacho patagadziriswa muna May yatovapo nababa vangu namama vangu agara daivapo vese mama vari mune nguva here yamakambogadzirisana nyaya dzechihure dzechipambi pafoni nemuroora hanzvadzi yake iripo ndati chokwadi here chekuti makambokurukura nyaya iyo uyo murume uyo aripo kuri kurambirei naishamwari kudedza kwavakanditi kuenda kwandakaita kumba kwavaiti konzi varovana but kunenge vataurwa nyaya yanzi konzi vari kurovana. Kurovana kunokonzereswa nezvakawanda. Chihure chinoita kuti vanhu varovane. Ipapo yaona uzinga vanitsanangurira vakangoti vanhu varovana anzi vanhu vari kurovana kuno kutedza kuvagadzirisa ndiko kuenda kwandakaita ikoko kwavakandidana ipapo zviri kuzoti mameseji izvo handina kunge ndazviudzwa vanhu vongoti vanga vachirovana kurovana vachirovanirana chii zvotadza kutaurwa vaizogadzirisa nyaya yacho nasei pasina kunzwa chairi kuitisa kuti vanhu varovana. Handitotsvaga sosi iri kukonzera problem. Right, tipfuurire mberi nedare. Iwe uchiuya kunouya nani nhasi ndiri kuona uyauya nevabereki vake kavo ko iwe wauya nani namukoma varipo. Mukoma munozivei kunyanya munyaya dzenyaya yehanzvadzi nemukwasha? ndakatanga kuziva pakatanga kuuya kumba ndakaudzwa kuti avatumira hevi kuti kurwara kwaakaita ndakazviudzwa ndobva ndatambira mukadoma ndikaita zvese zvaifanwa kuitwa kutenga mapreparations chichi ava vasina kuona mapreparations akatemba kuti ndendeti ndakatokutsa mari chitenge kuti anogona kozi aidiwa kumi angave ne6 months aidiwa kuchipatara kozi akadazvibambi anga ari unconscious asepasitaura aitoita zvekutosimudzwa akazvimba muviri wese saka tamutakura takaenda naye pachipatara ndopatakura akaenda kuharare. Azobva kuharare ava kumusha ndopandakaudzwa kuti ari kunzi handichakuda. Akaita zvokuudzwa pafoni kuti handichakuda gara kumba ikoko zvikanzi nongoti handichakuda sei ndirikunzira ndiri supposed kuya kuno waregere wandiudza ndatanga ndasvika kuzvinhu zvakunda tozvitumira usatomboemba kwanga ndiri kana kuona. Saka zvinhu zvakatumirwa zveshuwa. Zvinhu zvakatumirwa hasati azviona asi zvinhu zvakatumirwa kumusha. Makatumira zvinhu zvemukadzi kumusha zvakarongedzwa nani? Ndinazvirongedza zvakaita kuti ndizvitumire. Akanditi iwo uri dhamuza avo zvarise saka ndikwanise kugara newe. Zvadaro akamba anditi utumire zvinhu zvangu urore mukadzi wekubhulawai anodiwa nevabereki vako. Ndamuti since iwe wadaro ndichatumira zvinhu zvako. Ndikamufondera makisendi ndobva andiudza zvinhu zvakati nditumire ndobva ndazvirongedza zvese ndikanozvibatsisa pabhazi. Asi ndazvibatsisa pabhazi ndapedza kumuudza I think around past 11 ndakazomona apinda mutauni akamira nehanzvadzi yake mutauni asi nevakambotaura neni. Dzimwe nyaya kunenge kutamba kana tichidziita. Dai muchimboremekedza kuberekwa kwamakaita nevabereki venyu, nokuti mumwe neumwe patiri kana aberekwa anotarisirwa nhaka nemubereki akamubereka. Handiti wanhu unotarisirwa kuti unge uchisumudzira rudzi kubva parwakasiyirwa nababa wako. Kureva kuti iwe kana uri mwanakomana unofanira kuita vana kuti dzinza renyu nerudzi rusaparare. Handiti ndizvo? Zvino kana muchiti watora mukadzi mongoita zvemustriti zvemurodhi zvekunge kubvawa mhelo kupi
pitseki zvazodai zvadai iwe zvatodai zvadai vabereki vopinda kuperekedzera zvinhu zvakadaro hapana pavanokusiya uri handiti mapora vana pavanombokusiya uri ini pandanga ndichida kunzwisisa ndepekuti ndiri kunowana mukanyi varongedza mbatya dzemukadzi mupenyu aripo kuchivanhu chedu hazviko zvangotora kuitira izi handiti wapora mangwana mbatya dzimwe dzinopfekwa nevakadzi ava ukatoona chakagarapo unotoona sechisina basa chiri chinhu chakakosha zvisingamboita kuchivanhu yoti izvizvi uchirasa but iri midziyo yechikadzi yakakosha paya paunonzwa kunzi mukadzi afa tumatare tumwe toonenge uchiona tuchitaurwa twetuye tunhu twemukadzi twokupfeka tusina mazita tumwe twacho tunoti tuunganidzwa paya handiti wapona vaunganidza zoti tunhu twedu twese tatubata handiti wozonzwa kunzi takazoona zvakamboda kuti netsei pakutanga asi zvakazopesera zvakufamba zvakanaka kana vasina kugutsikana nekuona tunhu itwotwo handiti avafambise basa vanoda kuona tunhu twavo twakakwana here handiti iwewe zvawakanga uchirongedza iwe zvemukadzi zvaunoziva nai mai imi muri apa imi nhasi baba marambana kana kuti maitana sei matadzirana zvipi madai kana kufa chaiko mbatya dzenyu dzinorongedzwa here nemurume wenyu ndipindurei ndimwe andiri kubvunza ndati mbatya dzemunhukadzi dzenyu imi dzinorongedzwa nani mumusha dzorongedzwa nevaridzi vadzo regedzai kuti chunhu kana chichiitika mumusha menyu imi moti nekuti mumusha medu kozvine basa rei hakuna zvinhu zvakadaro mangwana zvinhu zvinokunetsai izvi zvaitika kunge kutamba zvatiri kuita panapa izvi zvosara dare iroro richinetsa kuvana vevana venyu mune mudzimai yatiri kuona apa akarambwa mumusha menyu asi mbatya padzakarongedzwa nasekuru venyu havana kurongedza zvinhu zvemukadzi zvakakwana vane zvavakasiya zviri mumusha ndozvakukunetsai kudai apo vana generation pane 3-4 vana sekuru varipo dare rakunetsa kuvana asi muri kuzviperekedzera moti asi zvinoenderana nekuti imamai imi musataure somhani pamberi pangu yakunzi yavangozi makuramba kana yangozi munoirambirani manje chinhu chisingaitike dzidzisai vana hongu mukadzi hauchamuda mudedze mukadzi arongedze mbatya dzake ega saka nhasi muchazvizivira mudare ramambo kuti izvozvo moto haubatwe hatidi kuita zvinhu zvinoparira vana mangwana tichiziva baba vari pano nai baba mungarongedza here mbatya dzaadzimai venyu avo nyange mukatadzirana zvinengei hadzirongedzeke nyange ndatsamwa zvinengei ndotodedza veukama mai guru vatete mbuya kana ani wandinoti huyaiwo mundirongedzerewo mbatya dzahama yenyu muno makanetsa egumbo remunhu rakanetsa takariona pano panapa rakauya ndikati ndoda kuriona nemaziso angu gumbo remunhu kuti munhu akafa gumbo rikasara richisarirei gumbo ndakariona pano handiti mapoa zvinhu zvese izvozvo mangwana zvinonetsa vana asi tinozviita tichiti
ini here musati mitupo yamunoyera moirumbidza kusvika mukukonzeresa ngozi mumisha kuti nandinzarwei vanozviziva ini magumbo ana madyira panze isu muchizvirumbidza muchipara ngozi mumusha hakuna zvinhu zvakadaro isu vana chihelere muchizvitokoza muchipara ngozi mumusha maakuramba vana vevamwe imimi mukanzi maakurambwa mumusha hamugumike kwanzi tobvisirwa chinonzi chiichiya mbereka bereka handiti mazona saka tiudzei inoda kubviswa nemberekwa mwana womwe munhu ndowomurambira mustriti achitodzoka kumba kwakonzi usauye kuno iwe munhu anga achiona nhamo yekuti mimba yako iwe yanga yamuuraya munhu waona kuti mimba iyi yabva manje zvatanga tichitya zviye zviye mune vana vangani handiti mazona upenyu muridzi wahwo hama yangu baba naamai vakaita zvavo pavakakubereka ukave munhu vakakurera kusvika nhasi wakuenda kubasa vanotendwa nemhuri dzekwavo kuti ningi here iwewe ukati nokuti baba vangu vachiripo mai varipo ndikaita ichindorevererwa naamai kana kuti ndorevererwa nababa hauna kwauri kuenda muupenyu unenge uri mwende yeupenyu munhu unoita mhosva dzako wodzipedza nekumira nadzo wega chawaonera iwewe kuti mukadzi aita niki chiupfeve nemeseji yepafoni wanoti tagadzirisana tagara aita mwana chauya zvirwere zvakawanda pamunhu akazvitakura zvakundikana mwana aenda kumusha kunopepwa hangapepwe namai vako vachitaura matauriro akadai pamberi pedare rangu havangapepe munhu handitwapo achitsetsera mwana wemunhu achigomera achidini anenge achingodzi izvo mazvipowo chekudya here ndo rudzi rwerangweji yandasora iri kutaurika panapa kunzi asi hakuna munhu rume anorongedza mbatya dzemunhukadzi ukaona zvoitika izvozvo panenge paipa handiti wapanzwa nyangwe mai vako vakanzi vakundikana zvinengei ukanzi unovada zvinengei uchivanzwa vachichema vari mumba mavo unoda kutanga waziva kuti mai vagere sei zvavari kuchema vari mumba unotomhanya panext door handiti vedu wehuya mundionerewo mai vangu kuti mumba umu zvakamira sei handiti ndizvo ukaona wakumanikidzika kunopinda mavari handiti zvarema muupenyu verinzi nguva yakaoma iyoyo kwete kuti zvino wakadai munhu akadai wonomurongedzera mbatya wonzi pane dzimwe dzakasara dzakasara munopera mumusha varume ndoda kukuudzai mutoona zvekutaura baba ari kuti ndakarongedza hembe asawira nekuti achatambira hembe pandakazomosangana naye futi nguva iyo mutaura kuti dziri mubhazi ezvino saka kuti dzakarongedzera kana kuti hapana wakafa vanhu 7 vachienda kunotsvaga kutegata vachidudzwa kuti pane chinhu chakatorwa nevamwe mbuya vakatofa chisina kudzoserwa kumusha kwacho. Yes. Varume vakabva kuGwanda nemombe 13 vachitinha vasina kuenda kucheve unagwanika vakabva kwapera kana zvakazoyawa hamune makore akashomawa. Saka vana mai avanofurira mbuya vakaba chinhu chakapedza vanhu chikafambisa vanhu kusvika kumeretsoka. Saka madzimai mese muno munhu unyoka negodo rakadaro kuvenga vana vavo vabereka. Ukapisha mari ukatiitiwa ngozi chakudya mangwana zvino nyaya iri kuitika mumba menyu kana kune mhuri yekwababa mukuru kuine mhuri yekwana baba mudiki isimo munyaya yenyu iyi
munenge muchitadzira dzinza. Handidi. Saka baba muri muno manje ndimi wandava kutaurira mashoko aya. Nyaya yakaitwa nemukomana hazvisiri izvo. Anobhadhariswa nedare rino pachivanhu mombe yekuita kwakadaro. Chatisingade isu inhau yengozi. Imi kukwegura kwamaita hamuna kubvera makaramba wenyu mukadzi, hamuna kubvera makaita chinhu chakadaro. Handiti mai havasafungoti kuchenjera kwavo kava kuti musavarambe mwana wavo eti une makore manganiwo 23 years atotanga 1 divorce. Paanonosvika pamakore 10 ari kutevera munenge mapfidza naye ndokuudzai ndiri pano. Handiti haana kunge akaroora mukadzi. Handiti mwana akaonekwa here paakaberekwa kuti anga ari mwanai? Itu mombe. Isi tinoverenga kuzvarwa kwemunhu achibereka munhu ndochivanhu. Kana ndichiverenga vana vangu ndikaita vana vaviri vakafa, ndinoverenga kuti ndakabereka vana vangu 10, 2 vakandifira vasati vakura, ndikasara nevasere ndochivanhu. Handiti ndakabereka vana 8 ndozobvunzwa ndikovaya watakaviga kuti ehe futi 19. Aiwa mwana zvisinei kuti akaona zuva akararama here, asi akatoonekwa kuti akanga ari mwana musikana, kuratidza kuti akanga munhu akaberekwa nemunhu. 2 mombe idzodzo. Then maputiro tasiye damage. Wakaningirirwa une umwe mukadzi wako here? Une umwe mwana here wakabereka? Saka iyoyo nyaya nhasi chete tokusiyai muine 4 mombe. Mainzwe baba 4 mombe 4 nehwai kuti 1200 ngairi mani kana dzichitsika dziri 4 nemberere yamama. muchitaura dzouya rine hwai 1.83. Atife takakusiyai muchiita zvinhu zviri kunze kwemutemo zvinozokonzera ngozi mangwana. Maipara muchidada muine vanenge vachikuperekedzerai muchipara ngozi. Kana ngozi yauya hainangane nemusha mamai vako iwe, inonangana nemusha mako iwe. Une umwe mudzimai here waunaye wauchatora iyeye? Vana vaoneka uchibereka ivavo wakaita zvinhu zvakadai. Saka mbatya dzakasvika here kumusha? Mbatya dzirunzi dzakasvika dziri hanzi pane mablouse 6 10. Iwe enda unoona mbatya dzako. Handiwanzwa iye zvino pawanga uchiuya kuno kudare panapa ungadai uri kuuya uchitaura kuti ndakaenda kunoona mbatya dzangu hadzina kukwana. Handiti takutomupa task yekuti tiri kuda mbatya kuti dziri kupi. Uri kuziva kuti dziri kupi zvino mbatya dzaakaunza kwauri ndo dzakaita sei, dzaakasara nadzo ndo dzakasarirei? Handiti enda unoona mbatya. Handiti ukaona uri munhu asina shungu nechinhu chake, nesu mumatare tinoshupika nevanhu vakaita semi, munokonzera ngozi mumisha yevanhu. Torai zvinhu zvenyu. Handiti kana munhu wabvuma kuti zveimba iyi kana isipo zvayona ngaisara. Kana waenda iwe endaka worongedza zvinhu zvani zvako wodi yako wozviendera. Mwari ndiwe munhu wese. Ndakamboenda musi ndakauya ndobva anondivharira dho akati papano handikuda kutomboona newe. Saka handizivi kuti akazvitumira zvese. Chienda kumba kwauri kuenda kuri wrong. Mwanzwa enda kumba kwenyu kune mbatya dzakauya dzacho idzodzo. Unoona mbatya dzako kudai
handiti ndikatenga zvinhu zvangu 10 ndikanowana kumba kune 3 ndobvunza kuti 7 zvachona zviripi handiti ndizvo enda unoona zvinhu zvako kumba woziva kuti zvinhu zvangu zvakashota ndezvakati iwe chamwari don't waste time kana uine zvinhu zvemwana uyu ipa munhu zvinhu zvake baba mukomana kana ane dzimwe mbatya dzaakasara nadzo dzemukadzi wake waasisiri kuda handiti ngaadzosere amupe mbatya unorambirei nembatya dzemunhu uyo usingachamude nyange yakanaka zvinengei makatenga mibhedha inoyera mudharaunda yakasimba yekare iyayo yamaitenga mibhedha yehondo chaiyo iwo uya mukanzi nhasi mukadzi afa handiti munosara muchirara pasi amurangano ndiani asingazvizive mwana uyu akaramba wakapuwa gupuro here rekuramba ndakaudzwa pafoni handina mbiripo saka kusatokuchengeta kwaari kutoita inotori mhosva akangoti hachadi pafoni ndokuramba here 4 dzinotori nemazita musatye kumuudza muudzei dzedu dzinoshanda nemazita adzona yakati ndeyachakati chakati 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 nyange tichienda kukoti ndozotichivaudza kuti kana uchizinga wawana basa it 21 days sekuru mogare mutaonimo ndimogare naye mogare naye kwezi nomogare naye unogona kuzongonzodza mukomana wanikwa ari patambo nekuti mwana akatamba matambiro atiri kutaura akaoma baba nyika haikuraramise madiro handiti mapawa inenge ichikukondrola nemutemo ichikudzora kuti apa aiwa mutemo haudai udai ndodara ndoda kuti ripedzesere iroro rikangopinda chete apa matara apera hanhasi ngaripinde rekubonism racho matare ose fedzaningi iwo chiripo